Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, iniwo hama dzangu hadzichatombotauri neni nekuda kweizvo zvakaitika, asi ndakamboedza kuti ndichakubhadharai mari dzenyu kana kuri kunzi ndikashanda, but ndakazoti ndawana mari iro rino gore ndava kuti ndainge ndava kuda kuvadzorera mari dzavo. Ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa nehama kuti vainge vasingadi mari yacho iyo yatainge takatumidzirwa nemamwe macousins edu avo ari kumhiri kwemakungwa. Saka painge pachifanira kuti pange pachiitwa bida, zvekare paifanira kuti pange pachiiswa matombstone paguva rasekuru ragogo nere vamwe vatete. Saka takabva tachizoronga kuti zvinhu izvi zvaifanira kuti zvinge zvichiitwa. Izvi zvakaitika just before lockdown. Ndokubva ndachizotumidzirwa mari sezvo ndainge ndiine permit. Ndakaenda ndikanokolekta mari kuWestern Union. Mushure mekunge ndakolekta mari iyaya ndakabva ndachizosangana nemaproblems. Mukoma ndokubva ndachizoendesa mudzimai wangu kuchipatara. Ndakashandisa mari iyoyo. Ndakabva ndaitawo munyama mukoma wekuti mudzimai wangu akati ava kuda kuburitswa muchipatara. Then pakabva pachizoitika kaxenophobia, tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichibhadhara mari. Mukoma ndakabva ndachizoshandisa mari apa. Mudzimai wangu iye ainge akarapwa nemadoctors akasiyana siyana, saka bill ravakatinyorera mukoma painge pakaipa. Ndakataura nevehukama ndikavakumbira mari. Munhu wose ainge achingoti haana mari. Then ndo pandakabva ndachizoudza mudzimai wangu kuti mari painge pasitorina. Ndainge ndava kutotaura nemanese pachipatara kuti iye ange achimbogaramo muchipatara imomo, then kana ndazoshanda ndobva ndachizoita ndichibhadhara mari yacho pashoma pashoma. Nemudzimai takabva tachizowirirana kuti sezvo mari yainge iripo tainge tichazotora mari iyo yainge iri yeurongwa hwematombstone, zvekare nebira rainge richifanira kuti ringe richizoitwa kumusha. Then tobva tachizonotaura nemurungu wangu tiri tose nemudzimai, tobva takweretawo mari. Tobva taenda tobva tanotaurawo nemurungu wake waainge achishandira, tikati vari vaviri kana uyo akatipawo half then umwe obva atikweretesawo half, tinokwanisa kuzowana mari yekuti tinge tichidzorera pane iyo yatashandisa. Sezvisinei mukoma ndakati ndashandisa mari iya ndikaenda ndikanotaura nemurungu wangu. Murungu ainge achida kundipa mari, but mangwana acho makuseni akatongomuka akachinja moyo wake. Then after that takabva tachizoenda tikanotaura nemurungu wemudzimai wangu, akabva atongojamuka same time akabva ati mari yamuri kuda yakawandisa. Takazoedza kuti tinge tichinegotiata naye, but akabva atoramba akati kwete, mari yekuti ndinge ndichikupai handitomborina. Mukoma takazvivimbisa tikati tichashanda, tobva tambokavha pamari iyo yatainge takatora, but lockdown then happened. So ndakazotoenderera mberi ndikashandisa mari yacho iyoyo, ndokubva tachizoishandisa mulockdown. Then after lockdown vanhu vakabva vati urongwa program iri kufanira kuti inge ichienderera kumberi. Ndikavaudza mugroup kuti hama dzangu paya ndakakukumbirai mose mari mukati hamuna mari. Mudzimai wangu iye munozviziva kuti ainge ari muchipatara. Marisits awa ndiwawa andakakutumidzirai pachinzi pari kudiwa kuti ndinge ndichibhadhara mari, sezvo mudzimai wangu iye ainge ari muforeigner ende ainge aitwa maprocedure anodhura. Saka zvainge zvisingaite kuti ange achingoburitswa muchipatara asina chaanenge abhadhara. Saka takanzi tinge tichibhadhara Dr. wega uyo akamuona kubva achipinda muchipatara. Dr. iyeye aitofanira kutoti ange achitobhadharwa. Saka vehukama havana kuda kukwanisa kunzwisisa nyaya yangu kubva ipapo kusvika pari nhasi. Mukoma nehama dzangu hatitowirirani zvachose. Ndodawo kungoziva kuti ndozvifambisa sei. Takamboedza kushanda nemudzimai wangu, asi takati taunganidza mari vakabva vati mari yacho havaidi. Worst of all, after lockdown, mushure mekunge zvose izvozvo zvaitika, vanhu vakabva vachizogadzira rimwe family group number 2. Havana kuda
kuedha inini nemudzimai wangu. Saka mudzimai wangu akazoudzwa nevamwe amainini umwe womuroora wemumhuri uyo waanowirirana naye, tikabva taudzwa kuti kwainge kwava nerimwe gurupu iro rainge ragadzirwa. Saka isusu mugrupu iroro kusvika pari nhasi mukoma hatimo mugrupu. Vanhu vanoti kana vachiita urongwa hwavo hwemumhuri, isusu hatina kana chatinoudzwa. Kunyange ipapo pakatoitwa urongwa hwekuti vanhu vakaenda kubira vakatonoisa matombstone pamakuva ana sekuru gogo navatete, then macousins avo ari kumhiri kwemakungwa vakatouya. Mukomanashi handina kana kumbogara ndakaziviswa kuti vainge vakauya, vakatogara muno muJoburg. Dzimwe hama dzikatoenda dzikatonovaona uko kuhotel kwavainge vachigara, but isu hatina kana chatakamboudzwa. So handizivi mukomanashi kuti ndikazvifambisawo sei. Saka kana ndakazvitarisa it's like ndava kutofanira kuti ndinge ndichitongozviudza kuti ndava kutotangawo kadzinza kangu ndiri ndega, ndongoignora here hama, ndongobuda nerimwe gurupu, because iroro gurupu mukoma zvega zvitongoriwo pachena kuti inini kana ndikazototaura mugurupu iroro hakuna anotaura. Ndinokwanisa kuzototi after 5 days ndobva ndatoti mune vanhu here munomu, then vanhu ndopavanotozongoti hai kuri sei, but vanhu vanenge vakanyarara. But takatoudzwa tikatoratidzwa nevamwe mainini kuti kune rimwe gurupu vanhu vanenge vachitotaura. Handizivi kuti matambudziko awo andakasangana nawo ekuti mudzimai wangu akarwara ndokubva tachizochajwa mazimari akawanda kudaro, hama dzangu dzainge dzichida kuti ndinge ndichiitawo sei. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi handichazivi kuti ndoita sei, hanzi vanhu mugroup havachatotauri zvachose. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu kwose kwandinofamba. Ndinonzi ndakazviisa chituko pamusoro peupenyu hwangu mushure mekunge ndarara nebest friend yemurume wangu apo patainge tiri parufu rwamai vake. Izvi zvakaitika nainge muri mugore ra2023. Saka ainge aine imwe best friend yake uyo anoshanda kuBotswana anogarako zvekare ikoko. Saka murume wangu akabva achizoshayikirwa nemubereki wake, then ndokubva tachizoenda kumusha. Friend yacho yakauya mukoma ainge achidriva imwe motikari yainge yakanaka kwazvo. Tainge tagara hedu tichitaura tichiita majokes paWhatsApp. Aiwanzo kunditumidzira mamwe majokes mamwe aya ezvinyadzi pamaWhatsApp zvekuti we will just flat paWhatsApp. Ndichingoti sezvo some of the times nemurume wangu tichimbonetsana ndinenge ndichida munhu anondipawo attention, ndakatomboedza kuti ndige ndichitaura nemurume kuti ndige ndichimuudza kuti chinhu chandinodisisa pasi pano pezuva kudarika zvinhu zvose is for a man to give me attention, but he will just ignore me. So ndakabva ndachizotanga kupiwa attention nebest friend yake, but ndaingoti zvichangogomirawo pamaWhatsApp. Kunyange patakaenda kumusha hatina kana kutombotaura tose, ndainge ndisitomborinawo tarisiro yekuti ndo zvainge zvichazoitika. Saka tiripo parufu ipapo ainge atori nemudzimai wake, and physically like we were not even that close. Taingotaura zvedu tichingotumidzirana zvinyadzi pamaWhatsApp but not in real life. Saka akabva achizongotanga kungotaura neni. It then happened kuti takanzi tinge tichienda kunotenga chingwa, so takazoenda tichifamba netsoka, hatina kushandisa motikari. Takazoti tava munzira tichidzoka, munhu ndokubva andibata ruoko akabva achizondibatisa sikarudzi yake. Zvechokwadi chombo chainge chiripo ndikanzwa kuti chainge chakatokoka chichitoda zvekutoshuta munhu. Ndikabva ndati zvino zvinoita here. Saka time akazotanga kutaura neni mukoma akabva ati ainge achida kundipa mari, akati ndoda kukudyisa mapula mukadzi iwewe. Ndakabva ndati iripo. Mukoma nacho takabva tachizongoenda kuseri kwechimwe churu tikasangana ikoko tikangorara ikoko, then ndokubva tachizodzoka. Iye akazobuda nemotikari yake zvake achingovhara ma1, asi hakuna akazviona kuti basa rainge ratobatwa nechekare. Saka after that ndipo apo ndakabva ndachizongotanga kungosangana nemabad luck. Dzimwe nguva murume anokwanisa kungotanga kungondirova for no reason at all. I am still married zvangu.
Saka takati tadzoka kunoku pandakarohwa nemurume ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzimai avo vanogara mulocation matinogara. Madzimai ivavo vakatongoti, madzimai muri kufanira kuti munge muchireurura zvinhu zvamakaita, izvozvo ndo zviri kukonzeresa kuti murume wenyu agare achingokurovai ende acharamba achingokurovai nekuti ihasha dzavamwene venyu. Zvakawanda handikwanise kukuudzai nekuti munozviziva zvamakaita parufu rwavamwene venyu. Saka kureurura mukoma inini kuri kunetsa. Handikwanise kuti ndinge ndichibudira murume wangu pachena. Ndava kutorarama sekunge ndiri nhapwa, kuita sekunge musungwa, kunge munhu ari mujeri yeti ndiri mumba mangu. Anoti kana akataura akatanga kupopota ndinotobuda panze, ndobva ndachizodzoka mumba adzikamisa hasha dzake. Ende anoti kana akatanga kutaura ukangomupindura chete anobva abatwa nedzimwe hasha dzekuti anokurova akaita sekunge achakuuraya. Saka zvinonzi zviri kukonzereswa navamwene vangu. Mweya wavo hanzi hauna mufaro nekuda kwezvandakaita parufu rwavo kuti ndiri muroora, then ndobva ndachizoita zvekurara nechikomba parufu rwavo. Zvakangoitikawo koma ndisina kana kumbotarisira. Takangozviitawo ka1 and I think it was an honest mistake. I was a woman who was lacking attention and ndakabva ndawanawo munhu akandipa attention yacho iyoyo. Handina kuda kuzonyanya kufunga nezvazvo kuti zvinhu zvatiri kuda kuita izvi zviri right here kana kuti kwete. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma nazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi pandakaita zvinhu izvi handina kunge ndakambofunga nezvazvo kuti zvandiri kuita zviri right here kana kuti kwete. Ya, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Saka pane vamwe vamufundisi nemudzimai wavo avo vari kurarama vari kumhiri kwemakungwa. Nhai kana kuri kunzi ndikatsvaka mafoni numbers avo ndikatanga kutaura navo kuti vange vachindibatsirawo kuti ndinge ndichibudawo munhamo, nekuti iniwo ndakavabatsira apo pandainge ndichiri musikana wavo webasa, kuti ndinganzi ndinenge ndakanganisa here. Apa mari vakandipa vakandibhadhara, asi mukoma zvinoita shavi renhamo. So nemari yandakapiwa yainge ichitokwana kutotenga motikari 2. Ndakabva ndachizoenda kumusha. Ndaenda kumusha, I then trusted my brother yangu yainge ichiita zvechikorokoza, vainge vachiita zveugweja. Then ndokubva ndachizovaudza namuchemberi zvekare namudhara nevamwe vanasisi. Takatonosangana kumusha ndikavaratidza mari yandainge ndapiwa. Saka nyaya yainge iripo ndeyekuti ivo amai mufundisi vainge vasingazvari. Ivo vainge vachiti dambudziko ainge ari murume wavo, saka vainge vachida kuadopta mwana. Ndainge ndiine pamuviri, ndaiva ndiine varume vakati vandainge ndichidanana navo zviya zvekuti unenge uchiriwo musikana wechidiki apa uchipiwa pressure nevarume vakawanda vose vachikupa mari zvekuti unopedzisira wava neconfusion, wava kusaziva kuti woda upi. Saka varume vandakarara navo vainge vakawanda. Saka ndainge ndisingatozivi kuti muridzi wenhumbu ndiani, ende ndaitotya kana kutovaudza varume ava because vainge vari vanhu vainge vatori nemhuri dzavo ende vachitozviziva kuti kumujolo ndo kubasa kwangu. So hakuna aizombogamuchira zvichemo zvangu kuti ndine pamuviri ende ndiwe wakandimitisa. Saka ndakaudza vabereki vangu nehanzvadzi dzangu nanasisi vangu, ndikavaratidza mari yandainge ndapiwa. Saka amai mufundisi ivo vainge vati kwandiri, sezvo nhumbu iyi yainge ichiri diki, vainge vachida kuti ivo vange vachizonyepedzera sekunge vane pamuviri. Then mwana uyu vainge vachida kuti vange vachizoti mwana wavo uyo wavakazvara. Vakati vainge vachida kuti ndinge ndichimbogara kumusha kwekuti hakuna
anondiziva ainge achindiziva muHarare ainge achazondiona ndiine pamuviri. Mukoma ndo zvatakabva tachizowirirana izvozvo. Vakabva vachizoudza hama dzemurume wavo kuti ivo vainge vaine pamuviri. Ndakazoti ndazvara mwana wangu vakauya vakanditora vakaita madhiri nesi uyo watainge takagara takataura naye, because even baby card vainge vachitonzi ndivo vainge vari amai vemwana uye zvekare vamufundisi ndo vainge vachitonzi ndivo baba vemwana. Vakanditora tikabva tachizoenda tose kuHarare. Mukoma ndaingogara ndiri mumba nguva dzose. Vaizongondipa mwana kana ochema, vainge vachinditi ndinge ndichiyamwisa mwana. Saka mwana uyo mukoma akatotanga kutochemera porridge kubva achiri kacheche, then ndokubva ndachizomurumura sezvo vainge vakandipa mari yekuti ndinge ndichitanga business. Vakabva vati vainge vava kusada kuti ndirambe ndakagara pamba pavo, vasingadi kuti ndinge ndichizoita bond nemwana. So mushure mekunge ndarumura mwana ndakabva ndachizobvapo pamba pavo ndikadzokera kumusha. Mukoma pandakadzokera kumusha ndava kunogara pasi nehanzvadzi dzangu ndichivabvunza kuti ko mari iyo yandainge ndakavapa kuti tinge tichitanga business vainge vakaitei nayo. Mari iyoyo mukoma nashe vakatora mari vakatoenda vakanoroora vakadzi vavo. Mufunge zvenyu nemari iyo yandainge ndakapiwa mushure mekunge ndatengesa mwana wangu vava kutondituka. On top of that ndakabva ndaramwa ndikabva kumusha ndikatomboita makore ndisingambodzokeri kumusha. Kunyange mwana wandainge ndakasira amai vangu ndainge ndisisina kana hanya naye, ndisingachambomucheki kana kuita sei. Ndainge ndava kugara kushamba, and at that time ndokubva ndachizotanga kushanda samaid. So by the time pandakazotanga kuvatsvaka ndakabva ndachizoudzwa kuti vainge vakaenda kumhiri kwemakungwa, saka handina kukwanisa kuzowana phone numbers avo. But right now I am really desperate. Mufunge zvenyu mukoma nashe, ndoita sei? Ndoenda here kuma head offices church nditsvake phone numbers avo. Ende kana ndikatsvaka phone numbers avo ndichidawo kuti vange vachindibatsira ndikwanise kuendawo kumhiri kwemakungwa, ndinganzi ndinenge ndichiita blackmail here kana kuri kunzi vanenge vasingadi. Chandinenge ndava kungoda ndechekuti vange vachidzosa havo mwana wangu. I am willing to do my DNA. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi I am willing to do my DNA to prove kuti mwana iyeye mwana wangu wandakazvara, haasi mwana wamufundisi uye zvekare hanzi haasi mwana akatakurwa naamai mufundisi. But baby card hanzi rainge rakanyorwa kuti mwana uyu mwana waamai mufundisi navamufundisi. Zvino zvinozofambiswa sei kana kuri kunzi vakasawirirana vakati iwewe takagara takakupa mari iyo yatainge takatenderana kuti kana wazvara mwana wako achazova mwana wedu, zvinenge zvofambiswa sei? Hanzi I am willing kuita ma DNA. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma handizivi kuti chii chakanyatsokuitika. Zvakaitika muna January ndakazototiza mulocation mandainge ndichigara. Pari zvino ndava kugara kune rimwe location. Pamulocation imomo mandainge ndichigara ndo mandaitowanzokuwana mapeace job. Saka ndakaenda kumusha muna December. Mushure mekunge ndaenda kumusha muna December, saka pane vamwe magogo avo vandakasiya ndaitira peace job ndeve muno muSouth Africa havana kuzondipa mari yangu. Then ndakazoti ndadzoka ndikabva ndachizoti kwavari ndikudaka mari yangu iya yandakaita peace job, vakabva vati havana mari. Saka ndakabva ndachizongotaura neimwe friend yangu. Saka friend yangu akabva anditi hama South African haangambokubhadhari unless watoudza munhu kuti ndinoda kukuroya. Saka ndakabva ndachizoenda ndikanotenga chidhori. Chidhori ichi mukoma ndakabva ndachisunga neshinda dzered, shinda dzeblack dzakangosiyana siyana nezvuma zvandakangotengawo pane imwe n'anga yemuno muSouth Africa vaya vanoita zvekutengesa zvinhu zvechivanhu mutown. Akatondibvunza kuti uri kuda
kuita sei nazvo zvuma izvozvo zvauri kutenga zvakawanda kudaro. Ndikabva ndatoseka ndikabva ndati ndine umwe munhu uyo wandiri kuda kunovhundutsira ane chikwereti changu, saka ndakabva ndachizonzi chitora nechuma ichi ndokubva ndatenga. Mukoma hatina kana mumatare atakambopinda isu, ndikanga iyoyo haina kana mari yayakamboti inoda kubva kwandiri, saka ndakabva ndachizoenda kumba kwavo magogo vaya. Mushure mekunge ndaenda kumba kwavo ndakatosvika patori nevana vavo. Umwe wacho mwana wavo mupurisa but traffic officer. Ndokubva ndati magogo ndikuda mari yangu, ndakashanda kaini, ndikuda mari yangu yandakakuwachirai hembe dzenyu nekuzoklina mumba menyu muchiti muri kugadzirira vazukuru venyu vari kuuya. Saka magogo vaya vakabva vatotanga kutondituka, vachindituka nezvinyadzi vachiti hauna futi passport, welang ekaya, vachindituka. Then ndokubva ndachizongoburitsa chidhori chiya, vanhu vose vainge varipo vakashamisika. Ndikabva ndatora chidhori chiya ndikabva ndachizochigadzika padhuze nedhoo ravo, ndikabva ndati magogo haisi kana problem, kana mazowana mari muchazopa chidhori ichi mari yangu kwava kubuda. Mwana wavo mupurisa uya akabva achizomhanya akabva anditi no Joyce, usadaro, chitora mari iyi ndichazokupa imwe mari, ndichakufonera kana kuzokuitira e-wallet. Saka ndakagamuchira mari iyaya ndikatofara paya, but 2 days later vakazoshayika magogo ava. Mukoma pandakafonerwa neimwe friend yangu muSouth African uyo anogara achindiruka musoro akanditi Joyce, tiza zvako Joyce, mukadzi uya wawakaroya hanzi afa, magogo vashayika, vakakubata vanokupisa iwe, vari kuti ndiwe wakauraya, uri muroyi. Saka ndozvakaitikavo izvi mukoma Nash. Handizivi kuti zvuma zvandakapiwa zvainge zvagara zvakagadzirwa here kana kuti nguva yavo yainge yakwana magogo ava. Ndipostereiwo, ndinoda kunzwa kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.